nemwana asinatsika asingatangi kuti nemadambudziko avice president washaika kumushala asi kutaure vaimbonakirwa nei. But you need to monitor, like, what did you mean by you farm people? Yeah, saka waitera motikari angochira sokutiona kuti motikari ina chinos. Now what is that? Looks like chinos. Come to chinos. Let me just stop and see. And do it. What are the 1 year? Urimuno. And we have never think of looking your friend. Chinos. I can't chora. And the other brighter viral winning. Nika yose kutenderera nenyaya yevidhiyo Zvichwa. Chinos is very good. Aiwa, no, maybe we need to do a repeat interview sometime soon. That's one vanofanika kuziva kuita mhosangano. And the past is past. Hatidi kutaura zvekare. Okay. Tinoda kutaura zvinodi zvinoenda mberi. Okay. So hopefully one of these days we shall interview and okay. And uchiri mu-MDC. I was never been MDC. I'm a journalist. You are a journalist. You know, I'm a journalist. That time journalist wakeka. Waka uri one sided. Usiri wekuti ari kuda zvokuti nyika ende mberi. Aiwa angachimburumudza chinotemba chete. Nditaurire comrade Chino. Unorewe nokuti kurima vanhu. You found people. No, but it's nice meeting you. Aiwa, ndaparaja. Aiwa, tuzobona. Unoona kumusha wangu. Kanyi chai. Andina mnoti kuchizwa chimanyika. Achibuda, nangoda ukaenda ku. Ndongoramba chiri. All right, okay, take it.